Shona book ya Exodus 14 kubva verse 10 kusvika 13. Exodus 14 verse 10 kusvika 13. Exodus chapter 14, Yes. verse 10. Yes. Zvino Farao wakati asvika pedyo, vana vaIsraeri vakasimudza meso avo vakaona vaIjipita vachivatevera, vakatya kwazvo. Vana vaIsraeri vakachema kuna Jehovha vakati kuna Mozisi, makanga muchiti hamuna mabwiro paIjipita, mukatibvisako kuti tifire murenje here? Makaitireiko zvamatibudisa paIjipita? Ko, harizi shoko iro ratakakuudzai paIjipita here, tichiti tiregei tibatire hedu vaIjipita, nokuti zviri nani kuti tibatire vaIjipita pakuti tifire murenje? Zvino Mozisi akati kuvanhu, musatya henyu, mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi, nokuti vaIjipita vamunoona nhasi hamungazovaonizve nokusingaperi. Amen. Amen. Tidzorewo wedu tinamate. Jehovha, makatendeka Mwari mune nyasi. Imi Jehovha muri zvokwadi, muri shoko renyu Ishe Baba makanaka. Hamutauri ngano, hamutambe nemashoko enyu Ishe Baba mutsvene. Mwari wangu madekwana ano Ishe Baba, Mozisi unoudza vanhu kuti musatya, mirai mugoona sununguro yaJehovha. Madekwana ano Mwari Baba makanaka, tinouya pamberi peuso hwenyu, tibatsire, wadzikamisai mwoyo yedu Baba, bvisai kutya Ishe Baba mutsvene makanaka. Mwari wekudenga tinonamata nokutenda, nokuti imi makatendera pamuchinjikwa weKalvari, muzita neropa raIshe Jesu Kristu. Amen. Amen. Tikariedu basi. Amen. Tinotenda hama yangu inokosha Pastor Beremu. Amen. Vanitendera imiremberi kuno. Zvino handichatambisi nguva kana wavandipa. Amen. Saka tichaita zvinofanirwa kuita pano. Amen. Iyo ofisi yega yatinayo. Amen. Ndo makombiyuta oga atinawo yekushandisa. Amen. Saka amen. Pano parabwa shoko. Amen. Vana veIsraeri vachibuditswa muIjipita. Amen. Mushure varayirwa kuzora ropa regwai pamagwatidziro. Mushure Mwari vatumira ngirozi yerufu kuuraya matangwe eIjipita. Amen. Vakaita Faro abvume kuti chiendai. Amen. Amen. Mwari akavaudza kuti chikweretai zvose zvamunoda nendarama kuvaIjipita. Amen. Vachakupai. Amen. Vakakwereta zvose zvavakaenda nazvo. Amen. Asi zvanzi Mwari. Amen. Muprofita achireva, dai akavaendesa nenzira yeFiristia, zvaitora mazuva 3 chete kuti vasvike kunyika yeKenani. Asi Mwari akatya kuti vakasangana nehondo dzavaFiristia vanotya vagodzoka zvekare Ijipita. Amen. Saka Mwari akavapa nzira yokutenderera nayo. Amen. Pavanosvika panzvimbo ineyi vazorora. Amen. Vatarira voona guruva remabhiza nengoro dzeIjipita dzichitevera. Mberi kwavo kune gungwa dzvuku. Vana veIsraeri vanochema kuna Mozisi. Amen. Wakatiitirei kuti tiuye tifire murenje? Kwakanga kusina here makuva munyika? Amen. Ungave mubvunzo watingainawo nhasi uno kuvaparidzi, kumadhikoni. Amen. Makatiitirei tishaye mufaro wemunyika. Amen. Kuti tiuye munomu motidzosera zvekare kutamba shangara muchechi. Amen. Dai Mwari wedu akatibatsira. Amen. Dai Mwari wedu akatirwira. Amen.
dai vakatirega tiri munyika taingorukirawo madhiredzi sezviringoitwa munyika, asi tamatisiisa uko kunyika, tauya muno muchechi motitendera zvekare kurukira. Amen. Vana vanogona kuchema kudaro. Amen. Asi Mozisi, amen, semuparidzi wakatendeka, semutungamiriri wakatendeka, amen, akadzokera kuspoken word. Amen. Zvikanzi musatya. Amen. Kereke musatya. Mabrother musatya. Masista musatya. Mirai. Amen. Mirai pakereke pano. Regai kuita hop, skip and jump. Mamanyira uko. Mirai pakereke pano. Mugoona sununguro ya Mwari. Amen. Munhu anotya, kutya kunoita kuti munhu amhanye. Amen. Munhu asingatye anomira otarisa kuti aone kuti zvinozombobva nekupi, chii chiri kuda kuitika, anodzikama. Asi kutya, amen, kunokonzera munhu kudedera, kunokonzera munhu kushaya kugadzikana. Wamhanya wadai. Saka Mozisi ari kuti aiwa, musatya, mirai. Amen. Amen. Mirai pashoko iroro ramakatenda, pamakatendeuka. Musatya kuti makore awanda rapta isati yaitika. Musatya kuti makore awanda handizive kuti ndakagamuchira mweya mutsvene here kana kuti kwete. Mirai, musatya. Muchaona kusunungura kwaJehovha. Amen. Kugamuchira mweya mutsvene is a process. Amen. Mweya mutsvene unogona kuuya padiki. Amen. Panozogona kunzi wazouya in his fullness, wauya muuzere hwawo. Amen. Amen. Saka Mwari vedu vari kuti tisatya. Amen. Tisatya. Nzira yoga yokuti tisatya, nzira yoga yokuti titende isusu, kutenda kushoko raMwari. Amen. Amen. Chinodzikamisa mutendi, chinodzikamisa munhu, ishoko raMwari. Pasina shoko, amen, hapana chinodzikamisa. Amen. Hapana chinosimbisa, asi chinosimbisa ishoko raMwari. Amen. Hazvireve kuti kana wawana shoko raMwari muyedzo, hapana. Amen. Kristo mweya mutsvene watouya paari, zvinonzi murei wakaenda murenje kunoedzwa. Amen. Saka kuuya message hazvireve kuti iwewe watopedza, amen, miedzo wavharira kunze, ndipo painotowanda. Amen. Kuda kuedza kuona kuti unotya here. Amen. Munoziva vanhu vanozofunga kuti ndinoti padiki ndavhumbuka, saka kunamata kwacho kuri kupi? Handakuzvisiya ini, hazvizi zvangu. Amen. Waita mbwende. Amen. Usatya. Chiri kugumbuka hauzi mweya wako, chiri kugumbuka kunze kuno ukuku. Amen. Kutenda hakuitike kuno kumusoroku, kutenda kunoitika mumwoyo. Amen. Saka nyaya yekutenda, amen, haidi pfungwa. Shoko raMwari rinonzi musazembera kumufungo yenyu. Amen. Nokuti kumufungo ndiko kunoshandwa nako nadhiabhorosi, ndiko kwaanotyisidzira nako. Amen. Saka Mwari vari kuda kuti isusu tidzikane. Amen. Timire. Amen. Mumwe munoziva kuti mumwe anokanganiswa, akauya kuservice, akauya akakalkuleta ma-evening service, tinenge tiri namba yakati, tinozongounderstand, saka ndisi tinongouya ma-evening service. Saka ndakumbogarawo kumba. Usatya.
Hatitye manamba. Amen. Hatitye manamba. Mwari vakaramba nguva kuna Dhavhidhi averenga vanhu. Saka usaverenga manamba. Amen. Nyaya ndeyekuti iwewe ndiwe namba yacho. Amen. Amen. Iwewe ndiwe chechi yacho. Amen. Iwewe ndiwe wacho uri kudiwa kuti uzadzwe nemweya mutsvene iwewe. Amen. Iwewe kwete asipo iwewe. Amen. Saka usatya, mira uone uponiso hwamwari. Amen. Mwari wedu vanotibatsira, Mwari wedu vanotiponesa. Amen. Kutenda. Kutenda kugamuchira. Izvi ndizvo izvi. Shoko raparidzwa rinombodai ndizvo. Saka to believe is to accept. That's right. Amen. Kutenda kugamuchira kuti ndizvo. Kana watenda iwe wagamuchira, amen, zvinokupa faith. Amen. Zvinokupa kumwe kutenda. Amen. Faith. Faith inoita kuti ubulldoze. Amen. Upushe. Upinde nepasingapindike napo. Amen. Urambe zvisingarambike. Amen. Ubvume zvisingabvumike. Amen. Kutenda. Asi zvino zvinoitika mushure mekunge iwewe watenda shoko raMwari. Warigamuchira, woriisa into action. That's right. Amen. Mwari wokupa kutenda. Wotenda kuti kupfugama nokungotaura Mwari vari kudenga vonzwa vondipindura inini nokuti ishoko raMwari. Ishoko raMwari. Kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu inini vakazvininipisa, vakatendeuka pazvivi zvavo, vakanamata, ndinonzwa ndiri kuno kumusoro kudenga, ndigovaregerera zvivi zvavo, ndigouya ndigopodza nyika yavo. Zvikanzi meso angu akasvinurira panzvimbo ineyi, nzeve dzangu dzakavhurika kunzwa munyengetero inoitwa panzvimbo ino. Amen. Panzvimbo paunenge uri ipapo, Mwari nzeve dzavo dzakavhurika kunzwa munyengetero waunenge uchiita panzvimbo iyoyo. Meso avo akasvinurira panzvimbo iyoyo. Saka shoko riri kuti musatya. Amen. Amen. Mirai ipapo paivhangeri iyoyo. Amen. Mugoona kusunungura kwaJehovha. Praise the Lord. Amen. Amen. Saka Mwari wedu ndiMwari vakanaka. Mwari ndiMwari vanoremekedza shoko ravo. Mwari havatauri ngano, vanoreva zvokwadi. Amen. Saka iyi Bhaibheri ivimbiso yaMwari kwatiri. Amen. Kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira ivimbiso yaMwari kwatiri, murayiro waMwari kwatiri. Musatya. Amen. Musatya. Chinoita kuti munhu agoguma ngofunga kuti kunamata rega tizongononamatirwa kuchechi ikoko. Anotya kuti dzimwe nguva ndikanamata inini hazvinzwike kudenga. Asi shoko raMwari rati vanhu vangu vanodanwa nezita rangu. Kureva iwe neni. Amen. Tikanamata isu, tikazvininipisa. Nekuzvininipisa hakuzi kuisa musoro padivi. Kuzvininipisa kugamuchira kuti Mwari, tarirai inini ndiri mutadzi kana imini mukasapindira. Amen. Amen. Imini mukasapindira muupenyu hwangu, ndangofanana nevanhu vese vangaonekwa kwachikwana. Asi imini mukapindira, amen, zvokwadi yenyu ikave mandiri kuti makandiendera pamuchinjikwa weCalvary, ndasiyana nevanhu vangaonekwa kwachikwana kana kuSt Mary's kana kwaMakoni. Amen. Ndacandidate yekudenga.
saka handityi. Amen. Saka handityi. Kana ndiri ini, amen. Kana ndiri ini ndichashumira Jehovha. Amen. Pose pauri mutendi, iti kana ndiri ini ndichashumira Jehovha. Amen. Muurwere, mukushaya, mumatambudziko ndichashumira Jehovha. Mukunaya ndichashumira Jehovha. Amen. Dai Mwari wedu vakatigonesa, dai Mwari wedu vakatishingisa. Amen. Kushinga kunobva kuna Jehovha. Amen. Hanzi hazvizi zvouyo unomhanya kana uyo unogona. Amen. Dai Mwari wedu vakatiitira zvakanaka. Zvanzi kutenda. Amen. Kutenda, tinotenda nepamoyo. Amen. We believe from the heart. Amen. Hatitende nepfungwa. Tinotenda nepamoyo. Tinonzwa shoko nenzeve, asi shoko tinoritenda nepamoyo. Ndizvo. Tinoramba zvekare shoko raMwari nepamoyo. Mwoyo wangu haudi. Mwoyo wako haudi. Amen. Saka tinotenda nepamoyo. Dai Mwari vakatibatsira titende nepamoyo. Hazviitwe nepfungwa. Amen. Hazvizi zveavo vakafunda kana vakachenjera, asi ndezveavo vanoita sevana vangada kudzidza. Amen. Dai Mwari vakatibatsira. Amen. Kutenda ndiyo key. Amen. Kutenda ndiyo key yesimba raMwari patiri. Amen. Amen. Ukatenda iwewe, simba raMwari riri matiri. Hakuna anonzi wewe ndiye ane simba raMwari. Ndezvekunana madzibaba. Iwewe as long uri mwana waMwari, une simba rokuzvisunungura pana diablos. Amen. Une simba rokuenda kudenga. Une simba rokubvutwa. Amen. Une right kumweya mutsvene. Nokuti uri mwana waMwari. Amen. Chakangoita Mwari vakati imimi endai kumbai pamusoro mundomirira. Hazvina kunzi mweya mutsvene kana wauya uchauya pana ningi naningi naningi. Endai kumbai pamusoro munomirira. Mweya mutsvene kana wauya muchaziva zvokwadi. Amen. Zvinonzi neshoko raMwari, mweya mutsvene pawakauya wakazadza vese. That's right. Vakanga vakamirira. Saka isusu pakereke pano tikamirira mweya mutsvene, tikamirira kutongamirirwa nemweya mutsvene, tikamira pashoko, mweya mutsvene, amen, unomanikidzirwa nekutenda kwedu kuuya. That's right. Amen. Amen. We enforce the Holy Spirit to come upon us by believing the word. Tinomanikidzira mweya mutsvene, unotadza kugara uko. Nokuti panapa panenge paine vanhu vagadzirira. Amen. Mweya mutsvene wawana mekunopinda. Ukatanga watarisa kuti mamistakes ako hazvina kunzi hamuite mamistakes. Muprofita vanoti ukatarisa mamistakes ndinawo akawanda. Amen. Ukatarisa mamistakes ndinawo akawanda, asi nyaya ndeyekugamuchira kuti inini ndiri mutadzi here. Kana watadza, nyaya ndeyekugamuchira kuti ndakoniwa pana apapa. Saka woita sei? Vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa. Ndakoniwa pano wozvininipisa. Amen. Amen. Wotendeuka pachinhu chawatadza. Amen. Mwari votiregerera. Amen. Wouya vopodza nyika yedu yatadza. That's right. Saka musatya. Amen. Ndiyo yakanganisa. Amen. Kufamba kwemessage. Fear. Vanhu vaverenga makore avapinda mumessage, vaverenga makore avabhabhatidzwa. Amen. Vaona hapana chinenge chiri kufamba, vakutya. Amen. Zvichida ndamhanyira mazvo zvisina maturo. Amen. Amen.
Mwari wedu havakundike, Mwari wedu vanokukunda nokupfuurira. Amen. Saka musatya, mirai mugoona kukunda kwaJehovha. Amen. Changoparidza mbichana ndikuedza kugadzira nheyo yangu. Amen. Kutenda kunobvisa kutya. Amen. Kutenda, munoziva kana ukarwara. Amen. Ukarwara. Amen. Iwe wotenda kuti aiwa pana Mwari vanondipodza. Amen. Amen. Ndakungoimbisa zvakadaro kunyange ndichirwara nemusoro. Amen. But kana ukasatenda ukatya, musoro watema, wotoenda kuti vamwe brother nasandisindiswa zvakanaka, mungatiriwo nzvimbo yangu here. Amen. Anasandisindiswa zvakanaka, kuchechi handiende kune vamwe, regai vamwe vangoendawo. Amen. Chaita papasa ya kutenda watya kurwadziwa. Zvino Kristu havana kutya kurwadziwa. Vakaenda pamuchinjikwa, shamu dzavarova, vakati ndonofira matadzo enyika. Nokuti vaitenda kuti ndicho chikonzero chandakawira panyika. Amen. Kutenda kunobvisa kutya. Amen. Dai Mwari wedu akatibatsira. Amen. Kutenda kunobvisa kutya. Amen. Kutya kunoita kuti vanhu vamhanye, vatize. Mukaona zvinoita gwara, munhu anotya akati afambe kurima sekumamisha uko, anofamba achicheuka, akanzwa chati chwaka, anomhanya. Saka mukumhanya kuya kwakunorovera pazvikudza, nokuti uri kutya. Woita seunge wakuvadzwa nechinhu, iwe wazvikuvadza nokuti unotya. Woita sekunge Satani ndiye akudzoseresa shure, iwewo wakawana shoko rakakosha kudai, andakawirwa nemiedzo yakawanda, nokuti wakatya wakaita mbwende. Zvakanzi ukauya kumeseji hauyedzwe here. Amen. Zvakanzi ndiani ari perfect? Ndiani ari perfect? Ini ndinawo mamistakes angu. Saka hapana ari perfect. So ndinoprofita, mukatora kana riri bepa mukarimaka rinotsuka nemarongo. Kana nini mukatora bepa kumaka brother Murombedzi, munoona zvirongo zvakawanda. Asi nyaya inoramba kuti tienderere mberi, hatityi. Amen. Nokuti kukunda hakuzi kwedu. Takakundirwa neuyo wakatanga. Amen. Wakatiendera pamuchinjikwa. Sure. Amen. Takarwarirwa neuyo wakarwadziwa. Saka hatityi. Amen. Musatya kurwara. Amen. Musatya madenda. Handiti COVID yakangouya, handiti tiripo pano pachechi pana akafa neCovid. Hapana. Nyaya ndeyekuti hatina kuitya COVID yacho. Hakuna here vakafana, varipo vakawanda, mari vainayo. Amen. Asi isu tine zvinopfuura mari, tina Jesu. Amen. Amen. Sure. Mari vatichitira zvakanaka. Amen. Musatya. Amen. Mozisi pano unorayira vana veIsraeri kuti vasatya, vave nekutenda, vamire vagoona ruponiso rwaMwari. Amen. Mudzimai, amen, waibuda ropa kwemakore 12, amen, wakamhanya wakatya dambudziko raakanga ainaro kwemakore 12, akasvika akapedza zvose zvaakanga ainazvo nepfuma yaanga ainazvo, achimhanya kuno, achimhanya kuchipatara, achimhanya kune vamaherbs zvese, asi hazvina kumubatsira nokuti waimhanya nokutya. Amen. Asi rimwe zuva akasangana nemessage of the hour,
akainzwa unzi iri kupfuura Jesu Kristo, the message of the hour, the same yesterday, today and forever. Amen. Amen. Akave nokutenda, haana kutya urwere hwacho. Amen. Akamira akati, dai ndikakwanisa kusveverera ndibate mukombero wehanzu yake, kwete kubata nyama yake. Amen. Wakatenda. Amen. Akabvisa kutya, akamira, akatenda, akasveverera, akabata hanzu ya Kristo, akaona ruponeso rwaJehovha. Amen. Praise the Amen. Lord. Musatya, mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Amen. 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 Murume mumwe, amen, warwara nemusoro, musoro asangana, haachaziva zvokuita, woteverana nemabhini, wofamba mumarara. Amen. Mweya yetsvina yazara maari, ngetani dzakamusunga hadzina kumudzikamisa, mashoko aitaurwa nevanhu vemuvhireji haana kumudzikamisa. Amen. Wakatya kugara pakati pevanhu, akamhanyira kumakuva, akandogara kumakuva. Amen. Handizivi kuti wakanogara nguva yakareba zvakadii kumakuva ikoko, asi rimwe remazuva kwakauya murume anonzi Jesu, shoko raMwari. Amen. Akamutarisa, akaona kusiyana, amen, kwemapentekosti, akaona kusiyana kwemamethodhisti, akaona kusiyana kweRoma, akaona kusiyana kwevanhu vemuvhileji. Amen. Akamhanya kwaari. Amen. Akazvininipisa, akazviwikisira pasi pamberi pake, akamunamata. Amen. Jesu vakamubvunza, zita rako unonzani? Ndiro here rakanyorwa uko? Amen. Iye akati, randinongoziva rinonzi Legion, nokuti takawanda, madhimoni ari pandiri akawanda. Asi zita raunozikanwa naro kudenga handiro raunozikanwa naro pano pasi. Amen. Kudenga unozikanwa semwanakomana nemwanasikana waMwari. Amen. Ngatiitei munhu wakafanana nesu, anoratidzika sesu. Hazvina kunzi ngatiitei ana Lennox nana Florence nana Plaxides. Ngatiitei munhu wakafanana nesu. Amen. Ndiro zita raunozikanwa naro. Amen. Mwari vanoda mwoyo wakapwanyika. Musatya, mirai mugoona ruponiso rwaMwari. Saka mudzimai akamira kumhanya-mhanya, akasangana simba raMwari rikashanda paari, akawana ruponiso rwake. Amen. Amen. Praise the Lord. Mwari vachitibatsira. Legion anosangana neshoko raMwari, Kristu vanodzinga madhimoni maari. That's right. Amen. Legion akati, ndakukutevera zvikadzaiwa, dzokera unoita testimony kuvillage. Amen. Dzokera unove chapupu. Amen. Vanhu vakaona nguruve dzichifa. Amen. Dzine mweya yakabuda muna Legion, mweya yeruchiva. Amen. Amen. Yakapinda munguruve, nguruve dzikafa. Vakati, Kristu, zvamaita hama yedu yapora, asi tinoda pfuma. Nguruve dzedu dzinopera kufa mukaramba muri munzvimbo ine. Muchadzinga maminisiketi ese, muchadzinga matrauzi ese emadzimai, muchadzinga dhino dzese kumabhuraza uku, nemadembe ese kumabhuraza uku nezvivharuvharu. Amen. Fashion, madresi making edu hazvifambe. Amen. Madi kubvazve minzvimbo ino. Kana vene venzvimbo vati havachakudai, Kristu vanoenda. Kana iwo ukati Kristu handichakudai, Kristu havazvimanikidzire pavasingadiwe. Asi iwo ukati Kristu ndokudai, vanogarapo. That's right. Amen. Amen. Madekwana ano ukati Kristu ndokudai, vanogarapo. Asi ukati Kristu
inini ndinoremerwa nezvamunoda inini. Havamanikidzire. Amen. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire. Amen. Musatya, mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Amen. Tsamba yaJohn chapter 4 verse 4 kusvika 28 tinoona mudzimai weSamaria. Amen. Mudzimai weSamaria neunhu hwaakanga ainahwo, agara neuno murume wasiyana, atorwa neuno wokuSt Mary's wasiyana, atorwa newokumabvuku wasiyana, atorwa newokubudiriro wasiyana, svikira vanhu vaona vakati auya achifambe nayo, svikira anga kuenda kunochera mvura oga. Amen. Zvifeve zvaisafamba nevanhu vakadzikama nguva iyoyo. Amen. Saka waenda ega nechirongo, asi mwoyo wake waidawo kuita zvakanaka. Though upenyu hwake hwakanga huzere mamisteki. Amen. Ndo zvatingaitawo isu tichiuya kuno kumeseji. Amen. Tichiuya kuno kuchechi, mamisteki tinoita akawanda, asi mwoyo wako unodii? Mukadzi waidawo kuita zvakanaka. Anonosangana, Jesu akamumirira patsime. Amen. Jesu anotaura naye. Amen. Nekuda kwokuti mwoyo wake waidawo zvakanaka, wakatenda. Amen. Shoko rakataurwa naJesu sezvatakangoita isu. Amen. Taidawo kutenda chivanhuwo chedu, asi patakanzwa shoko raMwari. Amen. Patakanzwa meseji, machechi aiveko. Amen. Asi patakanzwa shoko, amen, renguva yekupedzesera. Amen. Takatenda kwariri. Amen. Rikatiitira zvakanaka. Tikamhanya tikati uyai muone, handiye here Mesiya wakavimbiswa, zvakaita mudzimai wepatsime. Akamira akataura naJesu. Jesu vakamuudza nhoroondo yeupenyu hwake. Amen. Haana kutya kuti vanhu vanozoti ndawana mumwe zvekare, chimwe chikomba zvekare. Usatya. Amen. Ivhangeri yatinayo izvokwadi. Amen. Ivhangeri yatinayo inoponesa. Amen. Amen. Murume wainzi Danieri haana kutya. Amen. Pakaiswa chirevo chokunzi musanamata mazuva ane lockdown. Amen. Daniel haana kutya. Amen. Vangavhare machechi, hatiende kuchechi, asi mudzimba tinonamata. Daniel haana kutya. Handizvo zvatakaita here vateedzi? Amen. Vakaona ndevakaona Daniel achinamata, vakareva chirevo kuna mambo. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Mutemo wePezhia haushandurwe. Amen. Mambo akasaina. Amen. Zvikanzi pakuitwe shumba dzive nenzara, munhu watyora mutemo wenyu mambo aikandwemo. Amen. Asi Daniel haana kutya. Amen. Nokuti shoko akanga arirava kuti Mozisi akati musatya, mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Amen. Musatya vatiti. Amen. Amen. Musatya vadikani. Amen. Daniel unotorwa, mambo vaimuda. Amen. Daniel unopinzwa mugomba, haana kumhanya. Haana kumbotiza vakazomubatira uko. Nokuti mari makanga musina kutya. Daniel akaenda ega achifamba achindopinda. Amen. Mugomba reshumba dzine nzara. Dzakanga dzisiri shumba dzokudhirowa. Dzakanga dziri shumba mhenyu, kwete dzepavhidhi. Amen. Usiku hwese aine shumba dzine nzara. Shumba dzakaona muprofita wadzo, dzakaona munhu akasikwa naMwari, akafanana naMwari, anoratidzika saMwari. Amen. Dzakaona Adhamu akatumidza kuti shumba, saka hadzina kugona kumudya. Amen. Usatya. Dai Daniel akahuta akamhanyira mukona, shumba dzaimuvinga. Asi Daniel akafamba achienda kwadziri, idzo dzikatarisa, dzikagwadama, dzikagara pasi. Daniel akasvika akadzipuruzira. Amen. Musatya.
Amen. My brother, musatya vasikana vane tumabhotomu, musatya vasikana vasina kusimira. Mungafambe makavhara maziso here kuti tinotya kuzochiva. Musatya. Ivai nokutenda. Mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Vanhu vakadaro ndevekupupurira. Amen. Musatya. Mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Shadrach, Meshach naAbednego havana kutya. Amen. Havana kutya, vakaramba kunamata zvifananidzo. Vakanzi tokuchidza moto kanomwe. Vakaenda mumoto. Asi vakawana iye shoko Jesu Kristo asati azvarwa naMaria. Amen. Mamba anoti ndiri kuona mumwe wakaita semwanakomana wemunhu. Ndiri kuona mumwe wakaita saJesu asati azvarwa. Amen. Nokuti akanga ataurwa kumashoko naIsaya, mhandara ichapona mwana. Amen. Praise the Lord. Jesu wakanga hapo. Amen. Shadrach, Meshach naAbednego havana kutya. Asi vaida kuita zvokuvasundidzira moto nokuti vaitya, ndivo vakasvetwa nemoto vakatsva. Saka musatya vatendi. Amen. Mwari vanotiitira zvakanaka handiti? Vakawanda vatingagone kunongedzerana vasingatye, asi tiregai nimire pano. Amen. Amen. Profita wedu haana kutya. Haana kutya cancer. Haana kutya matuma. Haana kutya TB. Haana kutya urwere hupi zvahwo. Amen. Akatarisana nawo. Musatya. Mirai mugoona ruponeso rwaMwari. Amen. Isu chatiunza pano madekwane ano nokuti hatityi. Amen. Amen. Hatityi. Saka tiri pano. Chatiri kumirira kuti tione ruponeso rwaJehovha. Mwari vakuitirei zvakanaka vana vaMwari. May God bless you richly. Kana uchinamata usatya. Mira pamunyengetero iwoyo. Amen. Ugoona ruponeso rwaMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka vana vaMwari. Ndaikumbira kuti timbonamata tese. Musatya.